Ndakwirira Joseph Mtiti ari kutora mudzimai wavo. Uchireva kuti kudii? Ndine zvandakabata kubva kumashure. Ndichireva ndingava ne 2 kana 3 years kumashure. Mudzimai wangu achimhan'ara kuti ndine mashoko andiri kuudzwa nemurume. Ndikamuti zvine basa rei kana asina kunge iwo usina kunge wamubvuma zvina basa. Saka zvakaita nguva akandiudza kekutanga, akandiudza kepiri. Zvakambonge zvamboti nyararei pakati apo. Saka ndine zvandakazoti ndakuchisuspecta. Ndakabva ndazochiti ndataura nemudzimai akazonge andiudza zvakange zvaitika. Ndozvakabva zvandipa chokwadi chokuti zvechokwadi murume achiri kuita zvaanga achifunga kubva kumashure ende nemashoko ake nezvaaida zvakatozoita nokuti akatozobva atozoita zvandakatozoona nemaziso chaizvo. Kuti akasvika pakutengera mudzimai wangu bhurukwa remukati zvokuti handichatonzwisisi izvezvi kuti zvavakanga vaita saizvozvo zvinangwa zvavo kana kuti urongwa hwavo huri papi, nokuti kana akakwanisa kuti akazowana mudzimai wanga achida ari mudzimai wangu, ko neni wacho ari kundifungirei. Saka ndakaona kuti ndizvisolve ndiri ndega, ndikatora mhosva uyezve ndingatore nyaya ndikaisa mutemo mumaoko mangu. Ndosaka ndakazouya mudariri nokuti rindibatsire. Muri kutaura paine zvimwe zvakati vanzikei zvamuri kuti mukadzi wangu aindiudza zvakazodai zvakadai zvamusiri kududzira mudare. Kana tichinge tichitaura zvinhu mudare tinotaura zvose kudare. Kauya mudzimai pakutanga akanditi zvakati, akazouya kechitu mudzimai akanditi zvakati. Zvese izvozvo handina chandakaita basa nazvo, but kuti ndizouya kudare manje pakanga paitika chakati sekutaura kwamaita. Akauya mudzimai pakutanga akati chii, akauya kechitu akati chii. Ndotenda kekutanga pane zvatakanga tanetsana mbamedi nemudzimai wangu. Iye akauya akaita sekunge ada kumedheta, ada kubatsiridza panyaya yacho, asi pedzisiro yacho akapedza akupfimba mudzimai wangu, akumutaura mashoko erudo kumuda. Haungatambudzwe nemurume, ndinokuchengeta kudii zvese. Mudzimai akasvika pakundiudza, ndakati kuda pamwatora advantage kuti tine kunetsana kwataita. Zvikapfuura kepiri zvakare pakaita sekuti ndaita kunetsana nemunin'ina wangu inini. Mushure mekunge pakanga pane raundi yavakanga vachitambidzana vari iye nemunin'ina wangu nevamwe vake vaaitambidzana navo. Saka munin'ina wangu akasvika panguva yekuenda kumusha, nokuti tinobva muguruwe. Aenda kumusha munin'ina wangu akasiya asina kubhadhara mari iyayo. Ndofunga mashaudhiro akandiita murume kaya, kana kuti ndifunge kuti zveraundi zvacho zvakanga zvapindira papi pokuti asvike pakundishaudha. Nyaya yacho yakatosvika pakutoti mudzimai wangu atosvika pakumubvunza akamutukira futi nezvinyadzi. Mushure mezvo futi akazodzoka futi mazuva acho iwayo akapfimba futi mudzimai wangu, akamutaura futi mashoko erudo. Ndikati asi murume ane pfungwa dzipi neni? Pandaida kuti tinopedzesera ndichifunga ndepekuti munhurume achiva mukadzi wemunhu kana kuti achiva mukadzi anosvitsa mashoko mukadzi. Pavakasvitswa mashoko pane pavakazodanana here mukadzi wenyu nemurume? Pachokwadi chokuti kudanana ndopana ndichida kuti iye achitsanangura, nekuti pandakakwira dare ndakati Mtiti ari kutora mudzimai wangu. Ndaunzwa ndiri kuenda pamubvunzo ipapo. Saka ndinoda kuti anditsanangurire kuti akanga ane chinangwa chipi pakutengera mudzimai wangu bhurukwa remukati. Izwaika
ndiri kuti inini izvoka izvi ndozvazonyatsokwidza imimi hasha manje kuti atosvika pakutenga pendi yekutonedzera mukadzi. How did you notice kuti munhu atenga pendi remukadzi wavo? Chekutanga ndakatanga kunzwa ari ma-audio calls avakanga vachiita. Vaita ma-audio calls vachitaurirana, ndipo ndakazobvunza ndikati nhamba wakanga wadziona kupi? Zvikanzi nhamba akanditumira, akandipa nhamba dziri pakapepa. Achatsanangura semapira vakaitana. Muri kunzwa kana ndichibvunza imimi chandinoda kuti ndibatsirike nacho ndechekuti ndimi muridzi wenyaya tiinayo pano. Ndati pane pavakazodanana here, because aiwe achikuudzai kuti baba vari kuti zvakati, vari kuita zvakati, vari kuita zvakati. Handiti vachikuudzai, vakazokuudzai here kana kuti pane pamakazoona kuti vanhu vaya ndavabata vari kudanana, vakazodanana here kana kuti nyaya dzachona dzakangopera dziri nyaya dzekuti munhu azotosvika pakutenga mapenzi kana kuti pendi 1 iye munhu anotsvaga kudiwa nemunhu anotenga nika imwe chete yekunopa munhu wakuda kuti amude. Zvakamira sei ipapo? Ndopanoda kuti mundijekesere so that tikurumidze kuchidzokera kuna amai varipo pamberi pedu. Handinotenda chona nhau yekuti vari kudanana zvaizvezvi mupfungwa mangu ndichine doubt. Ndauta kuti havasidanane kwete. Ndichine pfungwa mbiri. 1, handisi kunyatsogutsikana kuti mudzimai zvaakanga achindudzi ari kureva chokwadi here kana kuti anga ari mashoko ekundivhara kuti ndisafunge zvakawanda. 2, vanhu ava vanofanira kunge vari kudanana nekuti panosvika kuzopanana manhamba vanhu vozoita makosi, pozotengwa bhurukwa remukati, nduwe haitengerwe munhu usina kuonera mwiri wake. Ngatimbonzwai kune murume uyu ndiJoseph. VaJoseph, nyaya iri kutaurwa navamukombwe muri kuinzwa. Pane nyaya yekuti maipfimba mudzimai wavo kusvikira mazonotenga pendi. Tese mibvunzo tichange tiinayo yekuti ko sei ichi chakaitika ichi, koime amai imi sei ichi chakaitika ichi, zvozotibatsira kuti zvakamira sei zvichitaurwa nevapenyu varipo. Zviri kutaurwa nemurume uyu mazvinzwa here? Pane chamunoda kutapudza here kana kuwedzera pane zvaanga achitsanangura? Ndinoda kutapudza ndichiti motaura zvenyu zvakasimba kuti tikunzwei. Zvimwe zvese zvaari kutaura zvekubva kumashure kuti zvaidai mudzimai achitaura, asi inini mudzimai wake ndatanga kutaura naye akandipa nhamba pane sungu rapera iro pandakatanga kutaura naye. Saka nhamba dzake ndapiwa nhamba dzinokwana kuita 3 dzakasiyana siyana. Njiva ndazonzi kushandisa idzo, ndashandisa idzo. Akakupai nhamba ndiani? Ndiwo akandipa. Makanyengana nawe here mukadanana? Hatina mbuvira tadanana. Asi makanyenga? Ipapo pataitaura ipo ndopeteitira kutaura nezvozvo. Ndo zvandikukubvunza ndati asi makanyenga ka? Taingofonerana ndisati tataura kuti ndinokuda kana kuti handikudi. Maizviziva here kuti uyu mukadzi wamukombo? Ndaizviziva. Fine. Amai mukombwemi makanyengwa here navaJoseph muchichi ava mukadanana navo? Musorere dana. Inini handina kudanana navo. VaJoseph vakauya musi wa11 ndobika sadza. Ndakaitira kitchen nemurume wangu. Ndakasangana nawo pageti. Abvo handiti amai mukombwe, pane mari yandoda kukupai kuti mutevere mutauni. Ndozvavakandiita. Akati kuti nditevere mutauni unoita sei? Zvakanzi handiti makati muri kuda magumbezi here kune mudzimai wangu anotengesa magumbezi. Ndakati hongu. Zvakanzi alright, ndichakupai nhamba dzaamai mutiti. Ndakabva ndasangana nawo futi ndichituta mvura kutepi. Ndebva vanditambidza $5. Pa $5 ipapo panga paine nhamba
ndopandikazowafonera ndakati $5 iyi ndeyechii yamandipa nenhamba dzefoni zvakanzi ndiri kukudai amemkumi. Ndakati inini handikwanisi nechikonzero chekuti ndine murume plus inini kana ndakaita pfambi murume wangu munoshanda naye ende mukombwe munotomuziva pamba pangu inini pandogara namukombwe munopaziva. Abva zvapfuura mangwana acho kuseni vakabva vauya zvikanzi amemukombwe pane zvandoda kukutambidzai. Ndakasangana nawo patepi infact ibvauya patepi pandaichera mvura zvikanzi pane zvandoda kukutambidzai. Abva ndasangana nawo futi parodhi ndichitodzoka futi kumvura chibva wanditambidza kapepa kake handinazoti kanei. Saka temuza ndikapedza kuchera mvura ndibva ndatora kapepa kake ichibva ndakabudisa pai muhomwe. Pandikabudisa muhomwe ndakawana ipendi ndati ko baba vanitengera pendi sei ndikamborara nawe ndikambovabvuma here sei vanditengera pendi zvakandinetsa. Ndibva ndatora foni chibva ndavafonera ndisati ndapedza izvozvo kuvafonera pendi rere ndanga ndichiri naro muhomwe angati makuseni ndida kutosiya ndatogadzika poto yangu kuti dedze munin'ina wavo ndivatsanangurire. Ava ndopa vakauya zvikanzi ndipowo foni yangu ndibva vatora foni yangu vatora foni yangu chibva vazouya kwandandiri zvikanzi uya kuno chibva taenda kumba zvikanzi munhu wawanga uchifonana naye zvependi ndiani. Ndakataura chokwadi handamukana kuboka kama ndakati ndimutitiya. Anditi mimi ndakakuudza here pakutanga kuti tsura yani mutitiya kuti zvauri kuita nasi kuita sei anzozvifarira wona ina asasvika pakusvika kunitengera ichi pendi zvikanzi fonana nechi kone munhu wako zveshuwa ndakafonana navo tiri pamubhedha ndakati kwema mutitiya manditengera pendi ndikambodanana here nemi zvikanzi anditi ndiri kukuda here ndisaka ndakutengera pendi roropfeka rinyowani ndauya pakicheni pako ndichikutsvaga ndoda kuona ndakushayiwa kuti tiende kunosangana mutauni apo ava nauziva kuti pandaifanana navo kudaro ava ndovaindifonza chifonana nemunhu wani kone munhu wako. Foni ye chibva yakata ava ndopo vakabata chokwadi kuti nemunhu zveshuwa nditesei handizivane naye. Ava chibva vasumuka zvikanzi nini ndakuda kunomutema mutitiya. Ndibva vaenda kune munin'ina wavo chibva anowadzoreredza zvikanzi mukoma mutemo wamutore muchisa pai mumaoko bva tatomboshupana zvikanzi kubika sadza siya ende zveshuwa ndakasiya kubika sadza chibva tatomboshupana ndakati mimi kana makashupana nini kana takaenda kupi kana takaenda kupi mutitiya anokubvira ndaita sei ndarara naye. Ndomaperero yakaita nyaya iya. Ko murume uyu nhamba dzenyu akadzoka sei? Ipapo ndambopataura mutitiya akandipa nhamba inini dzake inini handisiri nini ndakamupa nhamba iye ndiye akanipa nhamba dzake pakapepa. Kapepa kakaita sei? Kapepa kacho kakaita sikakadibhokisi. Kana makanzwa maaudio yandikamufonera inini achindiudza kuti nhamba dzenyu ndadziona munogona manzwa ari mufoni kwete kuti inini ndakavapa nhamba ai. Nhamba mapiwa nhamba imainzi ndedzenyi? Ndozvandabva kunotaura kuti vadzimaivo vavanotengesa. Kana ndichikubvunzai pindurai zvandiri kukubvunzai ndatini imimi makapedzesera mane nhamba dzevavo chirudzii? Vakanditi hanzi name mutitiya kondifonereiko panhamba idzi panyaya dzenyu dzemagumbezi. Kuti mutaure murume wenyu achinzwa kuti agobatsirai zvigobatsirai. Ko mudzimai wavo anotengesa magumbezi saka vakandipa nhamba vachiti ndedzamai mutitiya ende iyezvo ndakatombofonana navo amai mutitiya wacho ndikataura navo. Ndambonzwa muchiti pane nhamba pamari kana ndanzwa zvakanaka. Aiwa kwete pamari pakapepa. Vanga vakaisa 2 nhamba ipapo. Dzemudzimai wavo pavakazonofona makazofona muchinzwa dziri kudaiwa naye. Makadanana nawe kwete asi mashoko ekuti vanokudai vakataura. Ndobva maudza baba pakutanga? Ndakavaudza. Makavaudza kangani? Ka2 musati masvika nhasi apa kopa anitova ne2 years pandikavaudza izvezvi zvino zvapa vakazotora foni yangu ndisati nini ndadzika kumba nependi rere abva wabata chi maaudio. Pendi rakatengwa rii? Rakatengwa mwedzi uno musi wa 11. Mwedzi uno musi wa 11.
ndopakatengwa pendi. Okay. Panaida kuti tibatsirike ndepekuti pendi ratengwa ndoravakapiwa muchinzi chii? Vakanditi izvi zvinhu zvenyu izvi ndo matauriro avakaita. Ndovamatora zvinhu zvenyu abva vatonditambidza chibva ndatozisa pai muhomwe chibva ndatanga kuita basa rangu ndichikonderenya nechi nebasa rangu ndakazodedza munin'ina wangu uya akagarapo ndakati ha uyauona mainiki amutitiya zvinhu zvo handiti pane zvinhu zvingi zvandida kuita sei zvandida kutambidzai. Kufunga kwenyu musati maziva kuti zvizvi maiti chii chavari kukutambidzai zvinhu zvenyu? Inini pane zvandikangofungirawo nenyaya yekuti ndoda kukubatsirai amai. Handiti pamakaona zvinhu zvichida kunoita kuona kuti hamusi kugutsikana kuti baba vazvizvi zvavakuita maitaurira murume wenyu. Handiti maimutaura? Makunzi Zulu. Imi Zulu panoda kuti mubate kuti mugadzirise panhu ipapo mangwana pasazokunetsana. Handiti pari kushandiswa zita rekunzi Zulu izvi. Imi mutotambira zvinhu zvezvi zvamusingazive kuti zvii zvatakambotaurirana kuti zvanofanira kunge tichipihwa navo. Handiti mapawa matonotora imi matoisa muhomwe chinhu chamuri kupuhwa nemunhu. Pari kunotaura murume wenyu kuti handizoziva kuti vaidanana here kana kuti kudini dini. Patinozonosiya paine question mark ndipapo pekuti muri kutonopuhwa chinhu nemunhu wamusiri kutodanana naye asi pachishanda vara rekunzi Zulu. Imi muchitora zvinhu muchiisa pai muhomwe zvamusiri kunotanga manochiona kuti zvinhu zvachona zvinombori zvii zvandingadzi Zulu kana kuresista kuti zvinhu zvipi zvamunotaura nezvazvo zvamunoda kundipa handidi. Handiti mapawa handidi nokuti murume ari kukunyengai wamaziva kuti amungape munhu mukanaka kwenguva yekuti arambe achitamba nemi munyaya dzekunyengana nemi. Imi musingamude munhu wachona muziva kuti mune murume wenyu moita nguva yekutofonerana muchitaurirana zvamunotaurirana muchinopanana zvinhu zvamuri kunopanana mozonoona kuti ipendi. But pandiri kunotambidzwa chinhu ka nesense of feeling makabata chinhu chotoona kuti ichi chinhu chinombori chipo kana kuti muri kundipa chinhu chada chii. Handiti modziendai mongotora moisa mhomwe uyo wotobva wotoenda. Musaite zvinhu zvakadaro zvine ngozi. Handiti chandida kubatsira murume wenyu of course Zulu ndikaudzwa chinhu nemukadzi wangu ndiri kuudzwa nemunhu ari kutoita chinhu chacho kwete kuti nditi ndaudzwa namainingi ndombochichengeta. Pachiri kutotaurirwa ipapo nemunhu ndotomutsiudza kuti iwe shamwari mudzimai wangu auya achidaidai handiri kumabasa kwamuri kune vakuruwo vamwe varipo pamunorarama muri. Handiti vakadai vari kuti nhasi ichokwadi mupunge akambouya akataura nyaya dzakadaro. Handiti ka vanoita basa rei apo pabasa penyu pamunoshanda? Ndigadi pabasa. Ndigadi. Imi munoitei? Ndosupervisor paplant. Marengi enyu akanaka wa. Gadhi hambofa akakura kudarika imimi. Handiti imimi yaisupervisor pakambani. Gadhi anotosuperviswa futi nemi kuti anoshanda here Gadhi. Handiti ndizvo? Ndozvatoziva. Supervisor hambofa akaenda pasi paGadhi. Nyange akanza kushanda kuprivate company yauya pabasa hambofa akakura kudarika imimi sasupervisor. Muna ani wamakamboudza nyaya iyoyi? Amangu kubasa ndakavaudza kana kule kubasa kwavo chaenda vaudza maGadhi acho. Handiti but pandoda kuti ndinoramba ndichidzoka ndepekuti kuti munhu arambe achidzoka pamunhu wechikadzi mukadzi wemunhu pane weakness inenge iripo yekufunga kuti apa ndogona kudiwa. Handiti mapawa because handitambire unozinzwa mukongo handitambire chinhu chiri kutaura chisina zita rikanzi dragoni ndoziva kuti idragoni. Handiti ndikatambidzwa ndotoritambira kana ichida kuritambira but pane chinhu chakaputiridzwa. Handiti
ndonzi tunhu indotambira ndoisa muhomwe. Zvinopa kuti munhu arambe achitambira padhuze newe. Yango uchifunga kuti handidi munhu handiti, but ane kaelementi kanonouya musoro make kekuti apa ndikaramba ndakasimbirira zvinhu zvangu zvinogona kudii kubuda zvakanaka. Handiti makwao munhu akangodzi kwa haasvike pamunhu. Saka tinoita kuti zvinhu zvakadaro mangwana zvizinge zvichipera. Handiti then mhosva ine murume uyu haasi kuramba yekutonyenga kuti ndokudai. Handiti kumukadzi wemunhu waunoziva. Handiti ikoko kunyenga ikoko imhosva. Handiti ka imhosva iri pachena yekuti havasi kuramba vari kuti ndakanyenga zveshuwa. Chii chinokonzera kuti mukadzi wemunhu anyengwe? Ibehavior. Handitaure ndichikuvanzirai muri murume seni. Handiti ka munhu kana akabheheva zvekuti anoda kutsvetsva mukadzi wemunhu anoda kungoitwa chinhu chimwe chete chekuti haadzoke kuti pamukadzi wemunhu. Ukaudzwa kunzi ndinonoudza murume wangu mukaramba muchiita zvamuri kudii zvamuri kuita, kana kuri kuseka kwacho chako chako kuti kana tanga tichimhoresana tatosiya because ndakuziva pfungwa yauinayo pandiri unotirambisa nemurume. Handiwakwa unotirambisa nemurume wangu. Saka ivo vamutiya ava nenyaya yekuti mudzimai wenyu taura chokwadi nekutsanangura kwaari kuita. Dai akanga akanyengwa akadanana navo mukomboni kana kuti pabasa pamunorarama muri mese everyday mungadai makazvibata kuti vakadanana. Hamaizviziva zvemapenzi izvo. Handiti makwa hamaizviziva. Saka isusu mhosva chete yatiri kuwana ndeyekuti kana vaizodanana zvichida mapupura kuti vadzimai vakauya vakakuudzana vanotaura vakadzi vanenge vasati vanyengwa anouya otaura kuti ndozviri kuita babani. Handiti but zvine ngozi pauri kunozvitaura zvobva zvatemesa chii munhu. Asi anofanirwa kutaura munhu ambotsura munhu kuti onaka iwe hauzvizivi kuti uri mukadzi womunhu kosei uchida kuti udanane neni iri tine mukadzi wangu ndine murume wangu. Mukaramba muchiita zvamuri kuita izvi ndinodii ndinokutaurirai murume. Handiti makwa. Saka vamutitiya mhosva yekunyenga mukadzi womunhu muchiziva kuti mukadzi womunhu tinokuripizai mombe yekuita kwakadaro. Muchapedzesera mazotemwa nevanhu. Handiti makwa munotemwa nemunhu munourayiwa nazvo zvinhu zvakadii zvakadaro. Munhu ukadanana nemukadzi womunhu ukararana nemukadzi womunhu unoripiswa mombe 5. Ndonyaya yandatanga nayo munhu yekutora mukadzi womunhu. Mukadzi womunhu hatogwe, mukadzi womunhu hanyengwe. Saka iyoyo nyaya chete yekuti munoziva kuti vadzimai mukombo mosvika moti ndokuda kwavanhu munoripiswa mombe kwamambo nehwai kudarira mambo. Hamufanirwi kuita zvinhu zvakadaro kana muchishanda pabasa rimwe chete. Nometa vanoshandira uko nometa vanoshandira kupi, you are brothers and sisters. Ndozvamunofanira kubatirira pazvinhu. Hameno kuti muri kundinzwa here? Ndiri kukunzwa mambo. Pamunoti mawana muhwai yamapo 7 days kubva nhasi mombe
yekuripa umwe wenyu kuti sori shamwari nezvakadii nezvakaitika inouya rini zvezvokubvunzwa nasekretari wangu motiudzai mimi kuti no ndinoiwana zvadai isusu tokuudzai kana zvamanenge mataura zvisina kupadzana nesu isu tobva takuudza kuti aiwa mombe iyoyo ngaiuye musokana semuone rangu mombe imari neunza musi wa 25 mwedzi watiri kuyeka 25 August vamukomba umwe wenyu dare ramuwana ane mhosva nekuti anotokuzivai handiti but anoti kumudzimai wenyu anokunyanya kudzikisira umwe munhu wakanyanya but chisoro changu mukati menyaya tinogona kupa mutombo wakakura kudarika izvozvi but chandisinganoda manje ndechekuti mai vaifanira kuve chiri chainovava chaiko chaiko handiti mapawa havaifanira kunonaakudzeta kunotambira chinhu chavasina kuzwa kuti chii chiri mukati handiti ndizvo maybe vaida kuti ive proof handitika saka munofanira kuripwa mombe nekuita kwakadii kwakadaro shiri nemuririro wayo haiuregedzi vamutitiya kutaura chinonzi chokwadi yananai neumwe wenyu nekuripa mombe yandataura kana varipa mombe iyoyo ivai neushamwari hwokudanana kuziva kuti kana vanhu mukashanda under one company uri vana bhudhi nevaningina ukashanda nevanasikana pabasa pamwe chete ipapo ndivana sisi handiti mapawa kana murimi mukuru kune uyo muri mukuru kune uyo zvinotoreva kuti mudingida wenyu mudzimai wake muramu wenyu handiti ndizvo ndokutendai kana mabatirira kuti dare rakuyananisai nakutongai tikupai mutombo kukuyananisai panoyananiswa vanhu munobata makuru uchipa umwe kwete kuti nhasi vamukombwe mauya kudaro mosvika futi makuita zvemuromo imi makambotadza kuzviita pakaitika zvinhu izvozvo makati arya itiende kudare mambo ndiye anotonga achikuyananisai handiti haazokorore kuzviita zvinhu zvakadaro chisimukai mamba wangu ndandichikumbira kuti andidzoserewo expense dzandakaparadza zverei mari dzangu dzandakabhadhara kubva padare nekufambira nyaya dzayo hatishande tichidaro handiti dare rapa mutombo zvinhu zviripo vamukombo tinosvika mumatara nemastages ekuti kana iye auya kudaro handiti abhadhara mari yedare yakafanana neyenyu imimi pamakaudza nyaya kuti bhadhara kudaro maida kuti dare ritonge chi nyaya yenyu tikuyananisei nemunhu akutadzira yatiti ndo zvandati anobhadhara mombe kana kuti $300 handiti idare ratonga obhadhara dare redu $100 kana kuti wai handitika pakaitika zvinhu zvakadai zvikapfuurira mberi ndokumozoona kuti dare rakutonga munhu richishandisa mutombo wematanda handiti kana akafeira kubhadhara muzuva rakatara tinoita mapepa anonzi maLC4 maLC4 ndo akuklema zvese zvazvo handiti mapawa pari zvino tombotara kuti ari kukomplaya here nedheti raatipa handimaona kuti angoti musi wa 25 August tikabva tati oright handitika hazvireve kuti hatina edu mazuva toshanda nemunhu kuti anowana sei anotsvaga sei musi wa 25 ukadarika asina kutiwanira zvatawirirana pano tinotora tega 25 unenge musi wemati handiti imosvika kubasa makutoenda kubasa makutodidididi iye achiendawo kubasa ndokunobva mari dzikuripa mhosva dzake ouyo oipa chi mhosva
kana akaiwana before 25 ngauye naye asi uzati mari ndoibhadharira kuno kudai